Mama. Prophet. Zvanzi ndo zvinoita varume. Ndo zvandangodzwa naJehovha. Notenda Ndo prophet. zvinoita varume. Vanokugadzirira size. Notenda prophet. Awakapa moyo. Anogona kungoere kana akutorera mumwe mudzimai. Amen prophet. Akatotorwa. Akatotorwa. Apatooneka mwana. Atooneka mwana Kane prophet. 5 months. Hayi. Can I do some crazy stuff here? Imi mangazongoti ina handidi kuti agare pano ini. Ndakati handitombodi mutsvakirei kumwe kwokuti. Ndobva vamuvakira. Ndobva vamuvakira pake. Zvonada kukuitira minana ini. Notenda prophet. Makambonzwa nzvimbo inonzi mabhaza here? Tinotenda prophet. Kumabhaza. Kumangura. Notenda prophet. Imimi munobva kusaidi ripi? Ndinogara panonzi pashumba. Kwashumba tabva mumangura. Tabva palines then tichida imangura. Yeah. It's about 13 kilometers somewhere there. Can I do some crazy stuff? Now listen to me, Mama. Notenda prophet. Ndirikunzi naJehovha madose enyu avhurike nezita raJesu. Notenda prophet. Shopu yenyu ndo iripo pashumba apa. Iyoyo shopu yanzi itengwe. Notenda prophet. Ndirikunzi naJehovha muite mari. Inonzi mari. Amen. Ichakukosoresa kuverenga. Ngazvisatikiswe nezita raJesu. Notenda prophet. Nekuti izvozvo chete ndo zvinogona kuitika paupenyu hwenyu. Amen. Izvozvo ndo zvinongokwanisa kuitika paupenyu hwenyu. Tinotenda. Kuti mwoyo wenyu uite zviri nani. Amen. Nekuti makaremerwa. Tinotenda. Somebody say 1, 2, 3, 4. You didn't say. But never vangane mama. 4 girls, prophet. 4 girls. 4 girls. Girls chete.